Ifocus. Mana two, you select a body. Mana two, you kick gun. Best to do it. We not do it. Saka ndichinoti pe ndichipinda unanganisa vamwe vakunoti atipisa but apanapa handina kana kumbokanganisa mama ndopa uchanzwa vachidedzera wadadisa ko hainzwa iyo yaita vamwe vakudedzera adapta iyi yawabata avhesta uyu mukomana hako nende kuti ndewe kuputa but tinekaChaNne kasi ekanonakidza muridzi wako bhata singakateerere kaChaNne ndiye anoti mhani kari kubowa bhata chida kusatsatane akabata fane kaChaNne kanonakidza muridzi wako bhati asingateerere kaChaNne ndiye anoti kari kubowa bhata chida kusatsatane akabata fane kuti tembomani vari paChaNne ndovari kuchambisa vanhu nekuti vakabata ChaNne bishapa umari paChaNne havachaenda kunorarama mama chiteerera ChaNne inini futi nhasi ndaridzwa paChaNne namesnesi nekuti ndiyangani ChaNne pazimbabwe ari kupisa kamaChaNne ngoma dzakutobuda mufano kaChaNne kari kuteererwa tizeti kaChaNne mbari kari kunzwikwa kaChaNne budiriro mageto ese kangori kaChaNne inzwa babo ChaNne kaChaNne munhu wese anenge aine kaChaNne anofarira ake kaChaNne anotipisa asingakade kaChaNne anotora zvakaipa pamusoro pekaChaNne saka vakomana kaChaNne keparedhiyo here kepatendi kaChaNne saka veshokanyaya kaChaNne ritimuri ChaNne shepmani ChaNne iwe kapiko kaChaNne kari kupi nhasi kari kutaurwa kaChaNne iwe une kako futi kari kutepiswa nevanhu kaChaNne inzwa babo ChaNne cox aripo paChaNne mai masando vari kutaurwa paChaNne anko mabhena varipo mhani paChaNne inzwa kani ndiri kutaura zveChaNne selekta vati ndavaimba paChaNne amon varipo paChaNne rasta ndavataura paChaNne rasti ndavadzorodza paChaNne iwe kaChaNne usafungire kanopera kaChaNne nekuti nhasi ndatouya nekaChaNne kamwe kari kutanga kutonge mamba katiu